urongwa ndazama kuti ndivandibatsire panyaya ndachida kuti padza kwandandichiita pakubasa ndashaiwa kana chavandipa vandipa ng'ombe ndakati 200 ng'ombe kana ng'ombe wavo asi chichemo chendotakura zvindoti ndakura uno mari yokudzokera hapana sezvo zvino ndazvironderedza. Saka manga makawirirana mombe ngani kuti muzosvika pakupana mombe wayo? Mombe tangotaura zvedu dzegenerator kuti sevanhu vakaita zvinhu zvekuponda tikatoda kuti mombe 30 asi pa30 pakuwana zviziva kuti unogona zvinogona kufadza zvinenge zvine kodzero yekuti pakaitika mistake bata wakadaro ugona kuita. Saka toti izvezvi kana tichinge taradzika mwanasikana ndezvipi zvamukutasira kuti zvichaitwa kuti muzokwanisa kusumuka pano muchidzokera kumba? Nyaya handisati ndadomboziva kuti chii chichaitika kuti tidzokere kumba. Tambozama kuti nekuona manetsero avo tatatisa hai zvinandi tigadzire matipaibhi mari yekuisa musamba yekuti tidi kana kuti hapana vatoti hai tichengete hedu tise zvirongwa zvavachafunga kuti vachatibetsera nei asi havana. Saka nderipi rubatsiro rwamungade kubva kumhuri yeZimbabwe tiitasire kuti kubva mukuchengetedzwa kubvira mukuwirwa kwamakaita nedambudziko iri kusvika pari zvino kusvika tichienda kumberi? Dambudziko randinaro ndorekuti dai haidu vanhu vandava navo tatawana purani yangu tatakatadzirana nyaya tatatara nayo ndekuti isi tatatenda kuti haika vachitsvaka avo vanotsvaka asi tachengeta mhuri ndonyaya yatatina. Saka vanhu ava kuuya vavasingavuyi zvekusvika nguva yareba vachitsvaka vavoshaya mari kuti kwidza kuya kuti uchengeta. Saka todoona kuti urombo hwavana hwavo hunombobatsira tikaona kuti tikabva tadovafeseredza zviro kuti chingotsvakai purani tifonerai vanhu venyika kuti titoi hamunai musare kuti muda kudzokera naye tikwire zvinonge vatatu tochengeta hama yedu ndopakakotsvaka purani yekuti hai regai tizame kufonera suri patabva ndopakakotsvaka purani yekuti pay forward ndonyaya iripo. Saka ndokufamba kwamakakwanisa kuita kuti mukwanise kusvika pano. Saka apa kuti muzobva panapa sinzi makatoitwa pay forward kuti mubve ikoko musvike pano, saka apa zvichafamba sei kuti musvike pakudzokera kumba? Ndo yatatombotaura navo kuti kuseni tichitsvakirai zvemari yekudzokera kanzi tichaona masikati tichaona kana mumwe wifi kana adi adzoka kumwe kwaanenge aenda masikati yandokuti iwayo akatipa hai kuda saka pakadera hashandiwa kusaka mutona chibvanei tikadzokera mumba mukuti tididi semiri yangu iyo zvinova kunodi kugatisa mapepa vamwe vacho emagabhisa etichengete munhu kuti nguva yareba kuti tidzoke vasina kuchengetera zvinoitikata takangozvitira kuti ngatichengetera. Tino urombo baba nechiitiko chakadai. Saka ndeurupi rubatsiro rwamuri kutarisira kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei naro pari zvino tichitasata nhasi uchienda mberi? Chetingangokumbira samaromarondo nhangu chati tawana hedu mari yekuti tidzokere kumba kana tichengetana. Pazhinji sese zvimwe zvinhu zvaitika zvekuti isu hatinyangoziva sevanhu vekumaruzevha kuti kune zvimwe rubetsero rwatogona kubatsirwa nehurumende pamwe mai muchidoziva asi mukakongotividzira kuti tingamugabetsereka makadai usaziva kuti hurumende inogakubetserai. Kutenda kuva kwamaita tikwanise kubatsirwa nebetsero remari neurongwa huripo hwakarongwa nevabereki vemwana vakati vari kuda mombe 30 dzekuti tikwanise kuviga mwana wedu, asi pari zvino hatini takangobvisa imwe chete kwasara 29 dzasara, asi vakatiretutsira vakati aiwa togona kusumuka tinoviga mwana wedu, then tinozotaurirana taviga mwana toona kuti tingaite sei.
ivo vanga vati kana pasina mari yetransport yekutakura midziyo inomunasaya munayo. Saka tinokumbirawo rubetsero kumhuri yeZimbabwe kuti tibatsirewo nemari yekuti tikwanise kutakura mhuri yekumusha kwemudzimai wedu. Vanhu varipo sofa vada kutakurwa kuenda yekumusha i6 da kuenda kumusha. Saka toda kubatsirwa nemari 65 US kuti vanokwanisa kudzokera kumusha. Saka ndo mari here yange yakataurwa nana baba kuti ndo mari yetransport yavari kuda kuti vasosimuka pano vachidzokera kumusha. Ndiyo mari yaifana kudzokera nayo kumusha iyoyo, nekuti ndo mari yatataurira kuti 65 vaifana kukwirisa kudzokera kumusha. Ko urongwa hwepakuviga zvakamira sei? Paurongwa hwekuviga mudzimai wedu pane urongwa huripo, saka handisi kuziva kuti urongwa wacho hwamira sei, nekuti nini kune vaenda kugeneral kuti vanobatsirwa kuti vakwanise kutora munhu auye kuzovigwa. Saka mupatiwo nekofini nezvimwe kofini yainzi iri kukofini yakatoka kare. Ipapo ndipandoyazoziva kuti nekuti anhu handisipo vakabatsirwa kofini, nekuti kuna akaenda ikoko inapinda kaenda mwana mukoma wangu ndaakaenda ikoko apano hapo akasara kumusha. Saka besides rubatsiro rwetransport yana baba ikudzokera upi rumwe rubatsiro rwamunokuti tichitasira kuti mhuri vanhu vekunzi makanzi mubhadhara mombe 30 ende sofa mabhadhara wavo? Apa tichitochema kuti dai mhuri yeZimbabwe yatibatsira kana ne200 US timbokamura chimwe chidambudziko chiripo kuti vakwanise kutakura midziyo yavo. Saka apa pa200 yakashayika zvikuru kuti midziyo iri kusara pano zvino matariro avaita tinosara nayo kana pasina mari iyo. Asi kunzwisisa kwangu Leo anga achigara pano achirema, saka inenge yapitwa sei midziyo yacho famba panga pachigara Leo sekutaura kuti midziyo inosara pano, saka takutochemawo kuti tikwanise kuti takuhoyete saka in the event yekuti hamusati maona mari but munochengetedzwa ende pana pamwe varipamba vari kuti midziyo haifaniri kusara pano pachaitwa sei? Ipapo ndipo tinoona kuti panemira sete kunokwanisa kurukura navo tidzimai vaneti kudini midziyo yadziaisi kusara pano vakavaridzi ndisa tinanyimbo yekuita yekuichengetera. Nungu dzefoni 077 64 3.3 12 077 64 3.3 12 dzinobuda dzakanzi chii vanenge vakuzoda kubatsira? Dzakanzi Precious Karota. Idzi ndidzo nhamba dzekuti vanenge vachida kubatsira padambudziko iri rakasangana nemhuri yepaLeo vagokwanisa kubatsirawo nerubatsiro rwavanokwanisa. Ini ndanzwa kufara nekuti mhuri yauya yakabatana kusaidi kwemurume nekusaidi kwemukadzi vauya kuzokirina mumba mangu, saka ini ndafara ndasunungukawo zvekuti zvinhu zvanga zvakatondibata kuti ko vanokirina rini mumba mangu mwedzi zvawakutopera vasina kuzobvisa ropa. Saka nhasi vasangana ko mukadzi nemurume vari kukirina vari kukirina mumba mangu. Aiwa ndanza kusununguka. Ndoda kwasara nhumbi, ndoda kutoti vatotakura nenhumbi dzacho vaende nadzo kumusha yavo kuti ndisunungukirewo inini pamba pangu. Tiri kunzwa vari kutaura kuti sofa havana mari ende nekwekuisa zvinhu izvi. Mungatitsanangurire kuti panogona kufambiswa sei? Vanogona kudzibvisa woenda kako kweukama vakatorawo zvidhuna vaya vachinoviga ukwanaka nyimo ndokwangakwanisa kunofana kunoisa zvinhu izvozvo vachitaurirana. Ini handisina ukama nemunhu wese
ndikutonza vanhu vari kufamba vachitaura kuti mai ava vane ukama nekwemurume. Ini handina munhu wandine ukama naye apa, ndiri munhu akangorojesa chete pasina kuti ndine ukama neukuku kana neukupu. Aiwa, tongozivana pakulojesa pavana vavo chete, handina ukama navo. Mama, tichitarisa kuti pakaitika chiitiko ichi pakasvika pakuti mudziyo wakaparadzwa vanhu vachida kwanisa kupinda ngatitaurire kuti zvichafamba sei kuti tizosvika pakurepeya property. Pakafa mahwindo, pakafa dhoo, ndozvimwe zvinhu zvakaurawa. Nezuro takatouraya mamadhoo tichiitira kuti vanhu vachemere pano panzvimbo panga pakakiwa pane mamwe madhoo pane vanhu vakabva pano vakatakura makii nekuti tabva zvisina tsarukano ndokubva vasiya vakakiya dzimba dzese. Saka vanhu vanga vasina pekurara, ndobva ndataiwa uraya henyu makii yacho kuitira kuti mudi muone pekuchemera munhu uyu, nekuti vakatokumbirawo kuti hatina kokuchemera todii mai. Ndikataiwa sunungukai muye munochemera pamba ipa. Saka zvasiwa zvakadai so zvichafambiswa sei kuti zvisvike pakugadzirika? Ndiani achangofana ngachigadzirisa? Ipapa handisi kuziva kuti ndodini. Ndiri munhu ada kutobatsirwawo kuti ndapererwa kuti ndozvifambisa sei, handisi kutozivawo. Ndiri munhu ada kutodzidziswawo kuti ndodini nazvo zvinhu zvakudai kuputsiwa. Ndichangozvigadzirisa gore rino. Aiwa, tinotenda mama nemashoko enyu. Mhuri yeZimbabwe mazhinji property yakatsimurwa kuti vanhu vakwanise kupinda mumba umoliyo makange mune mhuri yaliyo mushure mekunge chiitiko ichi changobva kunoitika. Tikada kutarisa mahwindo nemadhoo zvichake zvakatsemuka. Mune tinonzwa mhuri yeZimbabwe kuti nyaya iyi ichasovika sei? Ngatitsanangurire kuti urongwa sofa hwamira sei kusvika takuda kunoradzika muroora. Pari ndamire kune vamwe vamwe vaenda kunogadzira mapepasi kuti munhu adini agoenda kunomuradzika mire kuti vanhu vasvika kuti taura zvamira sezvaapa. Saka pari ndozvatakamira panapa tione zvakamira vanhu. Katasobva ipapo ndipanorongwa vanitaura kuti ndigochema nawo kanza kuti ndichigona akunochengetera nombiti ndozvina ndozvitora ndoenda ndambonotsvaga mari yekufambisa uyezve nemwe mari kuti ndakaona mari yacho yasvika ndinogona kuzokasika ndichinobhadhara mosaka ndichinosiya nombiri. Tichinzwisisa pane mwana akasara, mungatitsanangurire kuti urongwa izvezvi mwana ari kupi? Mwana ari takauya naye nonga angambonzi nhasa takatakuita zviti anozokanganisika kugara nekuda kuti nambuya vacho nanamai vacho vatange vaona kuti vanokodzera kuti vachengetane naye. Kana vasingakodzeri varamba ndobatodzikana kumusaaapega namira rakazviia kasi kubva basa uchichenjera kungozingi vane rubatsiro pamusoro mwana ndakataura naawadi kusvikira zawadi ataura navo vakurukura navo vakakwanisa kungonyora mamiri akaita mwana wachibabona mwana wacho pamwe nemukoma wacho kunzi vana vakasara. Saka ndaura tichibaba tizokubai ripoti kana tasvika kuno vakuru vedu ofe kunoti vangaite sei ngakubatsirisi tikataura vana ngomiro radaro svika pari zvino. Tichitarisa kuti imimi ndine baba valiyo, urongwa hwekubhadhara zvinhu zvakataurwa nababa vemuroora wenyu zvakamira sei ende nerubatsiro rwamuri kutarisirawo kukumbira kumhuri yeZimbabwe? Pari zvino zvangu takakwanisa kuwana mombe imwe chete. Chimiro chiripo ndechekuti pane mombe dzisinofanira kuti dzipinde dzedanga, hapana chakaitwa, zvinhu zvakangoitwa ndisipo. Chibva ipapo ndakatarisana pamwe nekuti ndibatsirike nehurumende. Hangobatsirika nemari inogona kusvikana na3000, imwe 3000 ndogona kuzvitsvagirawo nemwe nzira ndisimudze dare kuti iende kumushamara kundoshandire munhu. Aiwa, tinotenda baba. Namba dzatingakwanise kuti kana mhuri yeZimbabwe ichida kubatsira tingakwanise kutipawo? Namba dzangu ina ndinayo foni yangu atingafanira line ndinoona batsira nemutano ndikande unoya tichipedzera mwana wangu mukoma ndikande kuchidza naye
Angatipe dzikurodzere nhamba zvakare kuitira kuti vanenge vachida kubatsira. 077 64 333 12. 077 64 333 12. Dzinenge dzichibuda dzakanzi dzinobuda zita rekunzi Precious Karota. Tinotenda ndiri kuno kuGweru. Vamos tirar um precisa, vamos tirar um pouco para doutora não sabe. Dá tudo loja. Tinokumbira mutitsanangurire kuti pari zvino mwana ari kupi ende ari mumaoko mani? Mwana ari kuba sofa kuba 13 yazvanzi mwana wamudhara wangu. Saka tinoti mwana kana chiitiko ichi chapera taviga mai vemwana uyu mwana achazenge ari mumaoko mani? So far ndinoziva because semunhu anogara akatanga kuenda kumusha wangu kuvabereki kwezvino pakaitika tsaona iyi. Saka ndechikotarisira hangu kuti kana iye paanenge achigara padhuze nepokuti inini ndichikwanisa kuti kana ndikaenda kubasa ndechimuona anenge achipota kuenda kwavatete vake kana kwagogo wake mudzimai wababa wangu. Ndinonzwisisa kuti imimi ndimi munin'ina waLeo. Muri zvichireva kuti ndimi baba vemwana asara mwana ane 5 years. Saka imimi ndezvipi zvamuri kutarisira kuti muchizoitira mwana maererano nekuzokura kwake kusvika achikura? Inini mwana ndakatarisira kuita zvese nekuti ndikakwanisa kushandawo semashandiro andongoita. Ndakatarisira kuti ndichimutsvakirawo zvaanoda chero kuenda kuchikoro. Ndakatarisira kubvisawo something kuti awanewo kudzidzawo nevamwe. Ndikawana vanondibetserawo ndokwanisawo kuti nenewo ndichiwedzerawo nepashoma pande ndichiwanawo ipapo kuti ndikwanisewo kuti kuchengeta mwana wangu. Nderupi rubatsiro rwamunenge muchida pakusvika mwana akure? Ini ndichikumbira hangu kuti mwana awanewo kugara pakanaka nekuti awanewo achizowanawo mbatya dzekuzopfeka one zvekudyawo zvimwe zviri nani because zvinosofa sadza chairo haanyatsokudya sadza. Harifariri, anofarira raisi nezvimalight food ndizvo anofarira. Sadza kutodya nechitomumanikidzawo nechitotidya sadzawo mwana wangu ndokutengerawo kana kunata kana something chekutoti ndokuti atodyawo. Iye zvino mwana ari mumaoko mani? Zvino mwana ndakamusiyira sisi wangu anogara kuMukoba 13 anonzi Shalom. Saka ndiwo vanai
but ndichingopedza zvachirikuita ndenda kutomutora ndakudzokera naye kumusha kuchiwishi sezvo vabereki vanda yakakura ndichigara navo madzokena vakandirama vakati aenda hako kumusha kwenyu vakati ndipa mwana vakwanisa kuti ndidi ndifambe nemwana ndiende naye tikasvika naye zvakanaka kumusha tasvika naye kumusha takasvika tikunoona hangu hama dzedu but so far vana baba vangu vasara vari tu kuti vasara vari tu kudaro kuwirirana vanyatsokuwirirana vakatanga kutaura vese vanenge vachinyorana saka baba avo havakwanisi kuzvishandira kuti ndingati vangabetserawo pamwana kana nesamthing kuzi munhu akatoromarawo asi vanhu vandakatanga kutowonawo izvozvi mukoma wangu washaika. Saka sekutsanangura kwamaita kuti baba munhu ari kutorarama neurema ende imimi muchazinge muchidawo kutsvaga mari kuitira kuchengeta mwana, saka tinoti mwana achange ari mumaoko akanaka here kana imimi muri kubasa then mwana musira baba vanonge vachitodawo kuriritira? Sevanhu vandakakura ndisingagari navo handizivi hangu kuti vairarama sei muchiraramiro chavo, but ine hangu makuru andakaitawo ndairaramawo zvirupowo zvese ndaizviwana. Chekuchikoro ndakaendawo ndakagumirawo form 4 vamwe vachishaya mari yekuti ndirambe ndichingodzidzawo hangu, but kana zviri zvekuti ini mwana andinochengetera kwana baba variko ndokwanisa hangu kuzvishingirira because handina interest yekuti because handizivi zvavari, handisati ndajaira zvavari sevanhu vandatanga kuti kugara navo plus zvekuti vangatsvaka mariwo chibetsera mwana ndingareva nhema kana kuti kudii, but kuda vana vatete vakewo vazvanzidza namukoma vangu vana kwabamukuru ndo vanhu vandikati vangatokwanisawo kutochengetawo vachinga vachimuitirawo zvimwewo zvakasiyana-siyanawo sevanhuwo vane rudo, ndo vanhuwo vari kundibetserawo chero zvose zvatiri kuita tichionesegwa dune mukadzi kana tichichipisigwa zvese kuonesegwa nekuchipisigwa zvose tichionesegwa kudero kana kuchipisigwa seizvozvo ndo vari kumiramira vachibvisawo mari because inini sofa handisi kukwanisa kuti ndiende kubasa nenyaya yekuda kwemwana because anenge ari mumaoko mangu. Ndichimuonawo kuti ndichimbojairawo futi kuti vanhu kumusha kwangu vanoraramawo sei sezvo chero zvipfuyo hakuna. Iye anofarira zvipfuyo, achiona zvipfuyowo semunhu angajara achinoonawo zvipfuyo kumusha kwagogo wake mai vangu inini. Izvozvo ndo zvinhu zvaanofarira, akaonawo zvipfuyo, imbwa nemombe nembudzi nemadhongiwo anenge achifara achindawo kumunda nevamwe achionawo mombe dzakasungwa achitofarawo. Ndotoshuvirawo kuti agare achizviona sezvo zvinhu zvaanofarira. Kuna vangade kubatsira mwana kunyanya specifically ungatipowo namba dzenyu? Namba ndokwanisa kupa ezinosofa handisi kukwanisa kuziva kuti pandichadzokera kumusha vanonditichagara naye sevanhu vandakakura ndisingagari navo, ati namba ndokupai. Imimi sekunzwisisa nekutsanangura kwamaita mati imimi ndimi baba nevasara nditi vai mwana uyu, saka zvichireva kuti munogona kuzenge ndimi murimi musara pavana. Handizozivi henyu makukura kunosiyana, saka tanchiti sezvo mwana achiri mumaoko menyu izvezvi vangade kubatsira pari zvino kana pachizenge pane machenjesi anenge azoitika tinenge tichiziviswa nekufamba kwenguva tingakwanisi kunge tiri kubata ipapo. Panhamba dzinoti 077 6024 232 dzokoredzai zvakare 077 6024 232 ndopamunondibata panhamba idzodzo. dzinenge dzichibuda dzakanzi chii? Zita rinobuda ipapo rinenge rakanyorwa kuti ndii.
mukanyi achinge vari mukoma akashara. Aiwa, tinotenda.